zvafa munini panjani nukudichitauya ikudare ustate vodze kuti kunowatirare checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti ndinorova raga kumangoma ndinouya ndakachacha ezvebasa chipo changu ndakapiwa nachacha ndopedza maspotsi mashotsi murodhe toti ndingozi ndochinja mavoisi ndovasiya chita noisi checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti ostate vadze kuti kuno hatikwate ngoma isusu hatinyore ngoma ende kuti hatirove ngoma hatishamire isusu hatinyore ngoma ende kuti hatirove ngoma checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti ndinorova raga kumangoma ndinouya ndakachacha nezvebasa chipo changu ndakapiwa nachacha ndopedza maspotsi mashotsi murodhe toti ndingozi ndochinja mavoisi ndovasiya chita noisi checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti checheudza ngoma dzakadai ndinokurunga nemukoti nerotalendi chipo changu chakabva kuna Mutarakoti yoyo ikapuno sefura skule DJ Mobile yo KG Boston Rafa